mwanao ndobva abuda pamwanao ndobva ati imimi naCharles ndimi makabatsirana kuuraya mukadzi wekunyanga. Ndakabatsira uraya. Imimi naCharles makabatsirana kuuraya mukadzi waCharles mukuru. Ndakabatsira sei? Makazi makamupa chii? Chikafu. Paakarwara aibva azoenda kwakaenda kwakafira kubhodha. Charles haana kuonesa, hamuna kumuteera, akazoteerwa kuCharles. Charles akaenda nemukadzi kwakaenda ari ega, akazouya naye. Saka imimi takataiwa kana amuripo zvikuru mberi munaya muchidzidzira nyaya imo zvirambira kana kuchibvira nyaya iyi. Yes. Saka tatenda kuti mauya. Uyu taiita sei zviya kuti auye? Doti Charles na Miriam wadoenda nene Nyafaro. Uripo kare? Wasvika nene Nyafaro kuna mai wacho Mafungai Mabvudza. Wadosvika waibika sadza rawo nehuku. Mafungai waikwesha vanhu choma ari mukuru weBhonagese. Waibatsira vanhu Bhonagese. Kana ndiri unyepa waibva wanditaurira kuti ndiri kunyepa. Uri unyepa mayangu waibva wapika sadza rawo nehuku. Waibva wandipa sadza nehuku. Ndadzoka ndibva kuti zvandayezvizva ndichararamiba. Ndadzoka ndinotaurira baba vamutsa 1996 nditaurira baba vamutsa ini. Baba vamutsa imwe handichararamiba Nyafara yokwandabva. Ndati uparara ine. Ndidoenda Craymond. Wandiendesa kuhospitari. Ndidosvika ndibva ndaparara. Ndimbomira madziso angu yadovhurika nemuromo wangu uyu nditi wabereki wangu waiuya ndichapandiwa. Waiongorora kuti chinyi. Zvino wadoya wainditora kumochari. Ndibva ndaendeswa kumba ndiwo koikwa. Ndiro zvakaitika here? Handikutaura pamusoro ichangamiri. Inini ndakarohwa nababa Timburwa. Ndarohwa nababa Timburwa mai guru Tracy. Ndakagara naye ari live, ari mupenyu. Ndini Miriam Mabvudza. Ndakagara namai guru ari mupenyu. Mai guru ndikaenda naye kwaHonde, kwaMutete, kwaTete Mutete. Ndabva ikoko mai guru vandana naye kuNyafaro. Takambogara pamba tazoenda kuNyafaro. Tabva kuNyafaro takaenda kuClaymond. Mai guru inaita kuti mai nini miri yangu inondirwadza. Ndakatanga kurwara ndina lizi mumaoko. Number 2 yangu ndio ndakatanga kurwara ndinaye. Achintaura kutobhuya semai guru namai nini. Ndati mai guru kanze samiri yangu mai nini aishadini ba. Aiwa ibata ndibakubvira ndichina lizi ndipo ndakatanga kurwara. Ini baba akati kuti ada kurora mai nini ndakatofara kuti aita hake kuti tinenge takubatsirana tiwa iyi. Ndakati alright mai guru. Asi nini chamorama ndiri pabasa. Ndaishanda paClaymond. Mai guru akati alright. Ndaenda kuClaymond. Apo mai guru azoya kuClaymond. Aiuya nemakabeji akaitengesa aidzoka. Ndobva mai guru azouya. Mumwe driver ngari painzi ndakangana zita rake. Akabva ati kuna baba Timburwa, madi kuendesa mukadzi wenyu Bhonda. Pamambona ubatsirika nawo. Ndobva baba ati ndakuendesa pi? Mai guru kuBhonda, vaenda kuBhonda. Mai guru aendeswa kuBhonda. Akavharana one night. Rechimangwana racho baba akavhaenda wakaenda wese vadzoka. Vati mai guru apiwa mubhedha, alright. Rechimangwana racho vaenda. Ndipo paka akasvika mai guru ashaya. Mai guru ashaya manesi angati pakavhati akavhaidza kuti munhu ashayika akavhati kuenda kutora munhu kuBhonda. Ndasvika paBhonda mira nditaure mai guru. Ndasvika paBhonda kana muri mai guru shaya makataura kuti mai nini wangu ndiye asatora mwana uyu mutaura manesi. Ndasvika paBhonda manesi akati ndiye nini angataura uri mwana mudikistereki wabva unochengeta mwana uyu. Mwana wako ari padhuze namai wake. Ndikati mwana ngana kai unomuchengetera panapa paBhonda ndipo unoridhira mwana uchiona kuti unoita sei mwana. Ndikati manesi mwana unoenda naye. Ndobva ndabereka mwana wangu musana. Akati mukona kumoncha mwana ndikati ndinogona. Ndabva ndabereka mwana wangu vanana naye kumba. Vatachengeta mai guru. Ndazoenda kubasa kwababa. Manesi kuBhonda akanditera. KuBhonda kana manesi ari pandonyorwa kuti akazotera madheta ari ngoti mabhuku azvidzimi zvirimo. Manesi akazondera kunyanga kwaMangondoza. Ndasvika auya manesi atutsvaka padriver kuClaymond Timburwa. Ndobva waratidzwa inda ndorumba. Ndobva wanoka. Zvikanzi tinoda kuona mwana akabva kuBhonda. Ndobva ndabuda nabhetu yangu mumaoko ndikamwana kangu mumaoko. Zvikanzi ari kutaridza kuti mwana muri muchengeta zvakanaka. Kipiwo nimuchengeta mwana. Ndikati alright totenda. Vandadzoka nemwana wangu.
mumba manesi andodzoka kudzoka kugona ndagara patagara mwana anongobvira arwara kana umbodii svika mwana akura kudaro akavasvika pakuroorwa mwana aroorwa pabereka vana wake 2 abereka vana wake 2 izvo gore rapere muna March ndobva kwanzi tati pachechi pabaguta ndokwanzi ngemuprofita baba Timburwa rupiwa mweya kuti mukadzi wenyani wekuti arupe murume wangu akarore mukadzi ndichirwara ane marwashanje saka baba Timburwa mukufana kuenda kumba kwei kwakabva mukadzi wenyu mukuru ndobva ati right apa totara tese tiri muchechi makazara wangu ndipo baba abva adini ndobva aenda baba akabva anonoka kuenda kwasekuru kuya akapedza waninga sara aenda rimwe day songe chitura acho ndovharira mbudzi baba akabva anifonera endotambire mwana kubhazi arwara ndikati mwana wani because pachiwano chedu kana vanhu wakuwati watinawo wana ndo takabereka patukanzwa kuti mwana ukasika kumhanyira kuti kamwana kadiki ndikati mwana ani baba kai Betro ndikati arimo kanzi hatuzi wabaenda kudi kubhazi kumbira waroora kupe mukoma nangu kuperekedza ndobva ndasimuka ndobva ndaenda kumuroora mudiki pamaini Mashandi andasvika maini bata mama wakomana wangu wasati wauyapo baba Shandi akadzofana Mashandi ndobva ndaenda kwemuroora mukuru kwaBheni vanditi maiona wakomana wasati wauyapo tirongota kwaune muroora mukomana akabva asvika kanzi ndikumbira waperekedzawo maipi kubhazi yata alright mukomana vandobvuma ati alright gogo andei ndobva ndafamba nemukomana uyawo tangosvika pekuda pamunda pedu patino takuti pfurai paigara Merimo ndiwa bhazi rakavhara ndikati pe ndikati mukomana bhazi ratopfurai asi isusu ngati mhanye kana mwana adzikiswa tinosvika ati pastation ndobva ndamhanya nemukomana uyo kusvika pabhasi so hapana munhu takubvunza mukomana wangu pane madzikawo munhu here kanzi gogo andinombona munhu adzika alright vandati mukomana hambai ngemusomiri tenge atamutaura aurora kuti tete anaodini ba anaomona pamubhasi takatapinda ngemusomiri shuwa tapinda musomiri pandatenga yatema yangu ndafona kumuroora mukuru angani pamukomana mai nini halo mai ine bhazi raenda asi mwana anaomonapo tete anaomonapo asi vanhu vari pastation vatotiti anaodini ba atinaomonapo kanzi alright mai vandangouya ndasvika paumba ndakasvika mumba memuroora mukuru angani pamukomana uyu maiti anyi mainini tadzoka isumuro tamushaya maichiyai sadza ndikataiwa mainini ndikaya ko kamuzukuru kari kumba kangozobikirwa ndiwane katobike ine murume wangu Kirisha ndobva ndaenda kumba kwangu ndasvika paumba Kirisha akatopinda bedroom ndikati Kirisha kanzi gogo ndikati zvakurara pane magetsi rushenyi uya tiibike kanzi ewe gogo Kirisha akangoti gumbo dhopa ndakadzatwa masosi padara ndakupinda pa Kirisha vati gogo yatiwekai uya uvheneke gogo pane munhare apa ndikati munhu azobvepi muzukuru vandabuda nefoni yangu ndokuvheneka ndokona andi maikaoba uya vandatomira jangezita Betra zi maikaoba zi ndikati Kirisha chendawataurora kuti munoenda nawatambira bhazi adini auya se asundini ba asondidairawo ndobva Kirisha amhanya kotaura vakomana vaya maiki akabva auya nemukadzi wakabva washanda masadi namawilani wabva auya waibva tomutangotosekwa naye Betra maikaoba zi akabereka secho yake akapfeka matracksuit ake mutrauzi nebhuru nechitopu ndobva wamutakura ndobva waisa mukicheni mangu zvakati maitite sei ndikati achatinoita chii ani tinonamata watoenda ungatiende unamatise mwana vakwai ngataure baba angaenda kwamutara neroni ndobva wakomana wafonera foni kuna baba mwana auye saka kai baba nemunamatire ndobva tati tiende kunani tabvunzana wakomana kai mama atiende ndikati hambai cherumbo dofiti komada todi tonamatise mwana tavati hambai kwagora kwamai Bishop Gora wakomana vati mama nemapirimire kwagora mai Gora akahakira hatizomugoni saka tiendepi indandipa chanzi wakomana ndikuti wana wakomana ndiwaona baba wakwai mai hambai kwamajambi ndikati ahora izi saka tapinda mukombi tese ndakati nini waroora wangu vafonera vasikana vakarohwa vari mudhuze mai yakapangana mai Rutsamwira tatorana newana wangu taenda kwatawa kuya kwamajambi kuya tasvika kwamajambi takasvika takombiwa takobereka musikana musana wasvika naye paumba pemuprofita wayo majambi akabati naini mwana asirwara bo zvandakataura murume wenyu kuti ngaende kwasekuru ndio nyaya iri kungazi hapana chirimboripo kana kuti pane uhombwa kana kuti pane chichari kutoenda kwasekuru ikokoti sori ndakakanganisa ndakarora mukadzi arwara samukadzi ari nemarwashanje mundo musapi yakamushamukenyu ndio zvonyaya iriwa apa majambi akabva titi zvandakakutaurirai ndakakuprofita izviya sondorapeka muswechingani akabva tadziti ndizvo nduti endai nemwana angu svikaipora mwana anoita right vatakotoraita takura mwana edu yatadzoka mukombi tasvika paumba takasvika kupaumba zatu ma1 kana 2 sababa akabva kwamutara kwekwe vandosvika papinda mubedroom ini vandara mubedroom mukicheni waroora vakomana wangu akabva ti mamarara ine waroora isitakuenda mudzimba dzenyu kana pazvanesa mochionera alright wanangu wana ndobva waenda ndovandasana waroora mukicheni nemusikana asudaira bao yakarara makuseniseni kati ari ganditolemechisi ndiri
ndipfuse moto ndibikire muzukuru wakwenda kuchikoro ndopandipinda mumabhedhuroni baba arimo urubvepi ndikati dzakara tofamba usiku zvemwana kaisaka ndikati ari mukishini waurora ndaura nawarora mukishini baba ndobva auya mukishini kuya peni ndati ndasanangurirai wote zvaazvitaura kai baba madzimoende zvamakataurwa ngemweya kanzi ahora ndobva ndatoenda ndobva apfeka bhutsu dzake akwenda kwanyamfina mapepuya akabva ndana nemukomana wani asvika pamberi vatora nakomana vari 2 vaenda baba mheni megaba ndeitese ndobva wadzika kwasekuru kwanyamfinamo ini bva ndasara nawarora nemwana utini mumba tiri pamumba tagara gari kuma 11 ndobva wasvika tikati ewo hanzina sekuru kai sekuru ati nyaya yako wataura iroya nenyaya yako ndikuizwa sekutanga ndakagadzira tract yako ndoda $500 US uye nayo wana wako ngawaene $20 mwana newarora wangu wese wabva waipana kumai nenyaya yako tikatanga iyi ndochizotanga nyaya yako yawanayo ko mwana asitaura baba zvikanzenda mama yake mosvika michara mambidza mama wake alright ndobva wauya vataura kai sekuru ati tsvage mari zvino baba 500 zvinoitorevi akava mhanya shoko kukwereta 500 iya wabva warara mangwana makuseni bwawadzika warora wese wana wacho $20 baba wacho 500 nembuzi mukomana mombe akaine mbuzi wadzika kwasekuru nyamfinama wadzika kwanyekuru nyamfinama kuya ndakandasara paumba ndobva uyu musikana apo akaenda kukishini mopo wauyapo musikana baba akabva ati musikana tutaura asi mataura aita musikana ati ndini mhaya shona ndatora mwana wangu kuti mwana wangu ashungudzika ari kuharare akandiwa hembe ndine ndoti saka ndarwadziwa mwana wangu achema 3 days ndikati mekura norwadziwa shoroka mwana ati mwana mukadzi mukura nevana 2 akadi kutorani mwana mudiki mwana ndaka apa pachesta ndaira ndagara nemwana apo kungwe ndine apa pachesta ndinozvoti mukadzi mukura ndatutora mwana asamwangei ndiupindura nababa ewo wabva wadzika kuya wabva wadzoka kanzi sekuru ati mainini asapinde pamukishini angaromba kwake asapinde pamukishini alright saka mukishini muya mukomana mukuru anga akaisa mambeu yake zvikanzi ati kirinai zvese zvino mwana kwana mune zvirimoka ndobva mwana atanga kututa mbeu iya tuta mbeu vaendesa kumba kwake ndobva watsvara bva wagara mukishini muya indiri mumba mangu ndakandogara wati usapindepo wabva wagara ichi wakadzika kwasekuru waikwira ukadzika waikwira ndikabvunza kuri kunzii hapanaba ndanzi ndiri pemombe 2 nasekuru ndobva atena mombe 2 ziya padzadzika kwasekuru kai ndaripiswa kuti ndakakurura iwe maiguru achirwara saka zvakatora mweya zviya ndoshamuyenda dii ndandabhira ndati hazvina basa wemaendesa mombe zvanaka waendesa mombe 2 ziya adzoka wakabva wapedza almost ndopungana 4 days here wanoti waikwira waidzika unongoita zvikanzi hatibatubate chinhu chamainini kana mugomo kana ii zvamaini hazvibatiwa ndisekuru yamai zvatete zvisabatewa ende vanangonyararawo bamukuru ndobva ati matarwa ndiwazvinzwa vataura hanzi zvinhu zvako zvisabatewa ugazi kubika mukicheni ndati ndazvinzwa bamukuru handisi kuendesawo zvinhu zvangu ba midziyo yangu ba kwai midziyo yedu tohwaiwarora ngotemekura pasina makore mangani zvanzi warora ndiwatora midziyo yaishanda mubaba alright tagara musi wa17 apa akabva ati zvapera tapaiwa hanzi zvapera alright tagara wasati wadzoka kechituka semunyambinama akabva waibaba ati mai ndarwadziwa serenge ndikati ngei kwai uyu mwana uyu apa mabheni angu yapa mwana aitwa ndada kuti ndore mwana wangu ngoti wamushusha adutsiwa hembe abva azobuda pamurora tavenda iwe mwana mwakapa mwana zara rekuti Charles saka ndakadhinda kwaura mwana wako ngoti ndakatofunga kuti ndiwe murume wangu andauraya muzukuru saka iwe murume wangu simuka uti muzukuru so uti mwana wako sori ngoti ndakauraya mwana ndikati baba mekura nogouraya muzukuru wake chirudzii aiona mwana wake saka kana lakauraya ndakachengeta zvekudiki ndandonetseka ndiyebvisa mutango ati uraya muzukuru ndikoziva kuti mai anovhumbamira mhuri yake saka maika ndati uraya wana zvikuru rewe kuti kwaive ndizvo zvataura alright vazere alright kaitaita ndasorisori pasi ndarwadziwa ndagara paya musi wa17 April ndobva vatumwa samukuru merimhondiwa ndobva auya paumba baba ngatogara kudanga obva asvika pana baba paya vhenge zvakobva vauya manzi wese paumba zvikanya meri ndatumwa satimurwa ndaininyamfina mamunhu wese kwatimurwa daumona mukicheni yamaigui kaiwe iwe mataro hanzi unopindawo ndikati ndakudiwawo mukicheni kanzi unodiwawo ndikati ndakabvunza kaidi ndakudiwawo kanzi ndikati raitaona vanhu vadini wasvika 7 dzemanheru dzakwa dzachaya tiri kumwe ndiri kumba kwangu kumba yangu yakatoti yapai yamaiguru ndakaiplastisa ndikapfurisa ndoti kandi yakutsakara tofurisa saka yakangoti pasi yangu pamusoro ndobva kwanzi 7 dzachaya manzi dzikai ndobva ndadzika ndisvike mukicheni mazara wanhu kuti ndefu kicheni yamaiguru yayi vanangogara paseri pedhoo ndagara paseri pedhoo sekunyambina makagara pacheya vati ya ndakudaidzai wanhu ndine tsamna iwange mudzimu inino
zvemudzimu ndasingazvizivi wangu ba pai ndirawerenga tsamba yanyu yange ige mudzimu tsamba yanyu yange mudzimu yatanga uwerengwa pekutanga hanzi makandi hamuna kundibata musheba kubhonda mayanzi makaonekwa chimbohamba bata zvakanaka ba nditete mai tete ati ndakabva kubhonda ndisina mai wangu ba ngaida maere ndasina muwe kwamandikonza ba saka zvese zvauta hanzi pekuti hamba kuchengetwa musheba mombe 2 pekuti makabva kubhonda ndisina mai wangu ena rudaba kai mai ndimaere mupe mombe samukuru vakwanzi samukuru nerimo ndiva mupe mombe vayapiwa vakwanzi wanasikana warupiwa wape mombe 2 apo akatika kwa sekuru hanzi sekuru akati we timuru wako fana shera wanako pfuma yako nekuti wakasengana mai wao wakomana wape mombe hanzi wapane murora akapindura ati aiwa baba sekuru tikopiwa mombe sei baba apo takarorwa baba akatibvisira mombe 4 pamwana 1 yekuchatisa 3 zekurora mukomana mudiki ndizvo 1 yekuchatisa 3 zekurora mukomana namba 3 iwe wanowa murora wangu 1 yekuchatisa 2 zekurora saka wakomana wapiwa mombe 4 saka sharopiwa zvimwe mombe zesekuru pasekuru abati hora ita wakomana wakapiwa ko wasikana wani asatopiwa ba kanzi asa mukana wapiwa mombe zenyu saka musowerengwa tsamba yanyu ngemudzimu kwakwai wasikana kuti mombe dzavo asati watora ngadzinyore pabhuku ngadzanyowa wasvika palaini namba 6 akabva ati mainini ati maiguru ako ati paiwe ndakauraya ndi mai wako kuti ainini mainini mai wako akandiuraya akandisira ndule yegare katanga ndoti sheko ndule yegare maiguru akasiwa ndule yegare kupi ndakangonyara ndi pakona zvikanzi laini yechi7 maiguru ati kwai mainini mupei mombe ngoti akachengeta 1 saka wabva nditete mudei muda mombe kari muda mari ndikati no sekuru handigoni kudaira ipa kuti ndiri kudei mazana akachaumba munomeso hamuna kana mubereki wangu 1 arimo ndiri ndega dai mama nditaura mune dada akadai dadaizawo wabereki wangu inini waiuya so nditori 1 handigoni kudaira anza yakadai ndobva kwai ngatisiyane nayo zvikanzi pane matawa ari kuti kirikirikiri seri mumba dzine matawa nyoro kwatimbwa dzine matawa ndobva bamwina abuda netochi kwauvheneka kutendera seri neumba kuti akawana usawana ndauziva kwamusungu naye kwakati jerenge nezuva ndobva atagara ndobva kwanzi uyu wakati aigaladze mudzimu anga mudzimu wacho waenda pedza vanenge tsamba kare kindaidze mudzimu wanyora tsamba ngoti tsamba yanyowa mudzimu wabuda pamurora aibva anyora tsamba saka akukenda nemurume akaine mudhudhudhu vawadzika netsamba ipi kumba kwangu ndosaka ndayakuverenga tsamba right apedza kuverenga tsamba iyani saka uyu murora akabvasimuka baba anga akagara pachigara majaya ndobva ndisimudze sitovu aitsvakese vati dhonzai baba udzikisa pasi motobva ainyandu wenyu ndakandogara pakona peseri pedhoo vamwe ndatoenda gona ondakafira onangongo sino ndichema bovha ndakadzoka wandicheme vanangonya ndisiri pedhoo saka pakati vanhu bude kunze kwenu mumwe mukomana wamaiko wababa nguru jeremaya akabva nditike bhenji nesaki zvino muruziva imi andati mai naini zvindiurayiwa so ndaziva chacho shenyi ngemwoyo mangu ndakambonyara ndi pakona pedhoo ndakandoti zindi pakona padhoo papa nobva ninguni kuenda wati kudai wakanzi wananga wadzoke kwanzi wana wasatereba wana uzochema mudzimu kana wakuya mai kana akuya uzochema mai wavo ndobva wana wadzokera ndobva waenda amene kwako waguma pakwanzi wana kwanini bamukoma chagai mari mise dhizi titere vanhu waendawo vangona kuda gonda shwa neusiku uno baba mari angasema mabedu vasina kana imari bashuwa ndobva azomhanya kwatete amene patete ari pamberi patete guta vapiwa fedbrazi vauya vanzi imari yedhizeli tikatoda bhurangeti nyowani ndozofukidza bhodhi kana takuya kani baba bhurangeti ndikondizoripa nje bhurangeti itsva neusiku saka murora mwakavati maizvomitenga bhurangeti yemusikana wenyu dai maba yenyu baba ngozobhadhira bhurangeti zake ndakandatora makii ndikati makii ndemotoreri bhurangeti ari pai ari mudhaining ndobva baba ndapa makii watora bhurangeti riya ndobva wakomana wamatisha vati mukoma musara makagara mucharipisa kunyisekuru kuti masara makagara muda kutambira mukadzi wenyu gombona itoteerai ambaitese ndipo baba vapinda motikana wakomana wana waningina wake kuenda saka tiri kwamatemba pane pangori paground rendegene kwaiti kwakasvika kwai ndiwo mudzimu wati handasvika ndakudzokera manje ndokutora mudzimu wavo kwaisa mubhurangeti petere vauya mumba wasvika pamumba kwakwai motika dzakuya vananga wapinda wamira watambire mama wavo ini ndatungoti ndega nhai mwarimi zvotikuona asati azvona pamukati muupenyu wangu misodzi yangu yangodukurira asi ndaingoputa ndakana ndiri pakona pedhoo ndobva kwanzi wauya wateketeka muroro wangu ari mubhurangeti wamuti teketeke zvikanzi ane mudzimu vanzi ture nyapa pai vanachema wasikana indaingondakagara kudai asi wasikana vaona kuchema akomana ndauzasautaisauma ndangoti nhai mwari dai kwaedza hapo ndotaura vabereki vangu zviva ndiri kuona panapa ina zvandikurira ndaita mudiki
ndobva wachema pepe wachema wabva wanyaradzwa ndobva kwaina sekuruya vanenge vati mwatoda $5 dzekuti wane bhodhi kuti mwana wangu here baba ane mari hanaba vangu ndovamutsa ndoakabva ndatora mari ndobva apa baba $5 iya vangu watanga dongorera ehe ndiye seka vaza mwatasiani musudziwa basi alright wapedza vaitipei $10 yekuti mangwana tizochere guwa remufimu vakatimburwa ndobva yabviswa $10 ndobva yaiswa vakwanzi toda iyeyo mangwana tochengeta mudzimu tochengeta bhodhi toda dish rekugeza bhodhi netauro neinei baba vati ndinozotenga mangwana mukadzi yangarumira wamai mairi vati ewewo mangwana angonditengera angondipa vakwanzi kojagi saka iye akangodhinda twabva kwatova jagi vadiwa mvura kwaiko jagi rambodiwa mvura ripi kwaiko kana rira mainini vani mainini makati musa asabatiwe zvinhu zvake vakanzi anotenga mamuno wake jagi riya varatowa varapiwa mai yemvuru yawo saka dzangu akabva taskai dzangu waiso kai dza 3 zvikanzi ya tadadzika mumba kwedu mombe dzaverengwa papepa dzatangani zvikanzi 7 zvikanzi ndakona mombe 7 na 3 nhasi timburwa baba akabva abvunza mombe tinoziona here nhasi vati ini sekuruka handiziba mukomana kuda ndikaenga adaira mushi kana iwona kuti pamwe mwoyo wese mombe kujana dzingooneka 7 kana kusaonekwa mwoyo wese mombe hadzioneki paidzi baba vimwe akabva adaira ticha vati tinotsvaga aiwo sekuti ngotsvaga ndobva vakwanzi ingwai zvikanzi za3 zvikanzi wamai kwangu hambai kwatoedza adadzoka futi panaka kutambira mombe dzedu 7 dzanga dzimudanga vati kwanyangwana usimuka kuenda ndakamusana akagara paseri pedhopera aidzani baba wamutsa ina ndigoni zvekutaura baba wamutsa ende mai wangu akuna kuti aiita tsoma mai wangu asanga sisi wangu ari panapa twemba mai yacho adzotsoma kana nezuva ne1 tsoka aisageza tsoma baba mai wangu haambondizive ndiwende kaisa aisambora baba Mutsa. Ende mai kuri mabheni kuti muri mai kuri mabheni mabutaura netaita zese nono ndakutaura izi ndiri kunyepera here tairara tese mufurati iyo furati yadarara namai kuri wangu yakatokiva sona sekura basi yakaikiya sekura kireidoka amenotakirido riba ndati baba wabheniwe zvino zvauri kunyepera mukadzi nyaya dzese tiri kutauradzi daidza mukadzi wako ndimutaurire zviri kuitikazvi nezvandidoitwa ndidopfezva zvakanaka baine Uyu baba Mutsa. Androe changa. Yes. Wakaya baba mukadzi wake. Akanaona farwa mujiki. Ena iko kunyasha. Wakazotso. Wadzoka mukadzi wacho akabva kumba kwa anosvika mubaba wasvika tine pasi yuliya yangu yadiya pasi pakadapa. Asvika bagara ipapo. Adaidza inini nemukadzi wangu titu. Vamukura ndimutaurire ine handishaponiba inaitwa nembuya mabvudza hazvichaitiba handichararamiba ndomasaka akatauriwa ini handii chete hana chimwe akataura futi Ndozokutaura kuti baba Mutsa watini todaidza baba wabheni vetaurira mainini zvidoitika baba wabheni kutotaurira mainini rumbwana rwacho ndimuka nditi baba wabheniwe mainini wamuisepi handidomuonaba utanga wakumuona pandakasimbuka kani ndakabva ndaenda kumba kotaura utanga wamuona kana muri mai kuri mabheni zvataitaura ndataura izvi ndataurana kuti neso ndataura ndanyepa here tonga ako kutonga kwaudondiita kubva kudhara tonga ako mune ndakurai pamako angu aya mambanasa maoko angu aya maoko angu ayachena aya ndakuraiva tonga ako kutonga chitema chandakakuitirai wanai ndakachengeta saka ndinowakwasha nawazukuru wavo chitema ndakakuitirai ndechipi handina kuitirai chitema beni maoko angu akachena aya musha ndakavara ndakabadha nebheni kavara musha ndimakatendataura yoti vatondipa mombe ona ndizvangondiita kubva kudhara ndizvangondiita zvi wirirana taiwirirana tiitaurawo sezvo ndagamuchira munhu uyu asi ungotaura zvangoda ine ndandisingotauri nemunhu bandinoti wangu zvaititauro mudzimu wakanyora samba mudzimu wakanyora tsamba yakaerengwa ndisekuru uripi Mudzimu akanyora tsamba
Ndiwo mzimu wacho, mzimu wacho akazosimuka. Kona simuka uripi mudzimu? Handizwi kuti uripi pamzimu wacho. Saka sekuru vavereka tsamba. Funzani chari sungoziwa rete. Udzima kwamara sekuru zvese kunyamira. Chari sungoziwa rete. Chari sunga, chari. Chari sindidotaura kuti chari sungopota ichinyepera Chari singataure chokwadi. Ndiani akanyora? Asitaure chokwadi achazodzoka pano. Takati mote zitese. Makati tati mote zitese mumba macho mutese tiri mumuzi wese zvitaurwa kuti painingi. Ainyora ngeni. Wakati tsamba yake sekuru wacho. Akanyora. Akati tsamba yake mwawo. Saka mudzimu. Muri mudzimu wakanyora tsamba ke. Mudzimu ndo wakutaura. Saka zvawakataura ndo zvakanyorwa papepa. Ameno ndisekuru. Atizi. Aizani peni wapere na wanda. Mudzimu wakanyora tsamba. Ndiwo. Saka tsamba ndourawa ini ndourawa. Tsamba yacho hakuna kuyerekeza. Ngatida iso. Tsamba yake ndisekuru akabereka tsamba. Ngatida iso. Nyaya yenyika haingoperi. Because it's your word against your word. Sachuro chinhu chikaiti. Endai panza. Abetwe kuti ndiye here mama. Vetwa kuti munhu ari kubuda apa ndiye. Asi. Pamusoro yeshangapi. Ndautaurwa changamiri. Ini ndandoti kana ari yemaiguru ati ndomubvunza kuti ndindakakura here maoko angu aya akamura here. Maseki ndiwe. Ndakutechizwa kuti ndimaikuru wenyu chaiye. Kana tumwe munhu anotaura. Bozi mimi ndenda kuti basa ramakaita muteketa kamwana kazvawo. Shiwa mwana akautaura charisiwe pamwana yomutende. Zvinodoramba. Asi goreretse charisiwe rugara ega. Goreretse zvino ndidomushaishirenyi. Zvatwara mwamuna ndidomushaishirenyi. Ndirutaura wada kundirambidza kuti nditaura zvandidosangana nazvo here. Iye wataura zvache asangana nazvo. Ini ndingotaurawo zvangu. Ko mombe dzakazibata dzakabatawo. Ndinoti charisitaura zvangogutsikana. Ndabata. 7 mwezi akadeni. Ndinoti charisitaura dzangogutsikana kumusha kwasu. Charisi unobhadhara nhatu. Peno zvetse zvawatutaura zviwe pena wapwere wangozviita. Asi dzangu dzadoenda neninyafaro unobhadhara nhatu. Right, it's okay. Endai pasa. Don't Ukana munhu akabhadhara zvakasaka dzanyanya idwa. Pamfire changamiri. Yes. Kana uye kuenda panza. Tokonga last time takambouya futi kake chitatu nhasi. Ndiani zita? Ndinoitwa Ngonikomora ndimuzukuru waTimburwa. Pakutanga takamboenda pamukosanjira nenyaya iyi zvakare. Tikabva tikazoenda pana chiremba. Mukaenda moenda kumba kwenyu isitozooni kwanzichi. Mukazoendai panze inextende kuti tabva panze changamiri kwazi pakati. Patakaenda patakazoenda pekupesira apa. Zvakanzi nyaya iri apa ndechokwadi. Achiremba takaona pekunyazura. Wakati nyaya iri apa ndechokwadi. Asi munhu akati pani pakati mombe dzakatoenda. Saka chini yaita. Zangu inatu pena tunhu natu wangopomerana. Dzangu inatu dzidoenda nditi charisiyo chitaurira mukadzi wako uyu zvandidoitwa ndipo wadondiwara. Nditi charisi ndingokara newe charisiwe. Madziso angu nemuromo zvidoenda zvidofurika wadodini hawo kuvhara wagoni hawo wadodini kundivhara. Saka mombe dzenyu dzasara ingani? Pachinombeba. Meno ngawataura asi musha wese ndichapedza. Mushandiona shumba we, mushandiona. Musha wese ndichavhara. Ndinogara pano mukunda wanyamfina maine. Washaona. Alright. Ngatine makore ndidopfa ine. Wazukuru washazotuka guwa. Ndisekuru imwe mndotipomera. Shokanyamfina azvirowi. Wadongwara watsanangura ine ndine ndinopupwa. Ndiuye pano nditaure ndidourawa. Ndino wadongwara wataura kuti handiwo mushaise ndishavhara. Wapwere wadopfa. Zvino udoyo bata maoko zvauri mainini wangu mai wemusha.
udouya here uiti mainini imwe matambudziko zvino maininiyo ndimabheni here idzi mombe dzaipiwa wana senhaka munitwa here kana kuti mombe dzakapiwa vanhu kwazi benefit yamai wavo kwazi benefit yamai wavo ndini ndidotaura here benefit yamai wavo ndini ndidotaura here zvetsei zvicharisitaura chokwadi vanhu watawaonewo ini ndidourayiwa zvetsei zvandinezvoba ndidotaura bheni aripo bheniwe baba wako ngaataura ke agutsikane nezvaangokwanisa inene handine kutaura kuti ndidotaura charisi yarufunga kuti ndiri kuda mombe zavo ndiri kuda mari handiri kuda mari eba ndinoda kuti hama dzangu dzisiwo ndinopfa ndiyo mapfire ndinoita basi mombe dzavo ngawakare nazo vanyamfina madzidozara ndiriwobuda pano ndiwotora mombe dzako ndikupani muye asi mushandifunga mushandifunga charisi wapwera wako washandifunga ndine mhosva ndinozviuraya ndinouya pano nditaura charisi ndinopfa zvidonaka baini zvino muruti mwamuzviziva ndinonyara waindituma zvino tresi wewe ndako paona ndobawo ndimainini ndinoti hazviiba zvamurundituma zviwakwera wadobawo ndimainini ngewangu mainini udosenza undichengetera wangu zvino ndingokara pawapwere wanedzenyu zvino so ndatopinda petse murundivawo here ndatopinda petse vandinga ndandoona chikonzero ngechei ndinourawa charisiwa ndinobva mushepa tendeni hako wofukunure uonewo zvandinoita hakuna wangoonwa here zvandinoitwa totaura mafungai mabvunzo nobika ukuya tiaisa zvingoti zvadondisiramo ndipa ungondiramba uindibvunza ngenyi ungoramba uindibvunza ngenyi ine ndine ndati dofo zvokanyamufina mazviro uipa pamusoro echangamiri pamusoro esoka mai kuri zvaarutauri ndakaurawa nemafungai muzimu uyo akasimuka uyu inini pandakabva pababa ndakaenda kumba kwedu kotaurawa hanzvadzi dzangu ndiri kutota hanzvadzi kuti toda kumbira ofe kuti tiende kumba konzwa zvotiwa nyaya yemudzimu wakabva ndati mudzimu yakavhaiyati mudzimu wako here miri yemumabvudza iwe ndokutamudzimu kama tingati ndokutadzirenyi wao ndiri changamiri vakabvaenda kumba kwandakaberekwa inini kurutawa mai kuri atawe mai wako ndiyakauraya wakabvaenda kumba kumba kwangu ndakaberekwa ndobva wasvika pakishini yamama pamba kuita hakuna mubereki ba ino pama kutogara pasina pana wakomana kamkomana kagara panoto chikoro ndataura hanzvadzi dzangu inini kuti ndio zvataura kuka anini tsamba yarenga imudzimu yataura yai yataura kuti unapiwa mombe napo mombe ndikaramba ikataura kuti paimba yako akandipa ndiro yegama ndizvo zvataura mudzimu ndasimuka nandotaura vabereki vangu kuti mai arunza ndiye akauraya maikuru hanzvadzi dzangu dzati aiva tichaenda todino tozwe hanzvadzi dzangu sadzatokumbirawo basa pa takavafonera tofonesa bhungu kwaTangwena wana mabvudza waye tirikuona vanhu vari panapa vakazara marori wari kuti tava nengozi wausiya pamba penyu handadzi yangu akadaro kuti sabhuku wanouya tinoda kuya kaonana handandadzi yanga yekuti taura toda kuya tionana nawo saka nanhasi tambosimuka batori kumba kwedu chirudzinyi sabhuku akabva ati hamupindi pamusha pasina unuka imbodzokai wana mabvudza wauye mudini kutaurirana takangogara daro akabva ikomonya wakabva ikokanya pano waende patombo tipadzembe pane hanzvadzi yangu pane mwana hanzvadzi yangu banguru mudzimu bvacho pati ndida kubuda 5 days adzipe ndibanisa ndabuda pawana wari panape kwamabvudza ndichabuda pana nyari kana pana rujeko handadzanzikati vasimuka tiri fani wari papo tiri panapa pamabvudza pachanisi mudzimu rutoendichada ndida pane mwana wenyu vanhu vekwamabvudza pana rujeko kana nyari handadzanzikati pakuti haonaiti ndaende papo andakarati bama ngaende papo nditozotaka pakaberekwa mari agoni anu Nokunga inini ndindakamangara nyaya iyi zita inini ndinonzi Andrew Chingome. Ndiri hanzvadzi yenyu akaiswa zvinhu. Ripoti yandakapa panapa inini ndichimangara nyaya. Ndichiona hanzvadzi yangu iri kudaiswa. Ndakati varume vakatimburwa. Bvisai zvinhu zvenyu zviri pahanzvadzi yangu. Ndofunga last time makataura mukati mukoma akasvikirwa natimburwa. Achititimburwa achibvuma kuti zviri apa ndiri kuzviziva. Ngaauye panapa. Anga ari pano mukoma last time musi wa7. Saka inini nhasi handizi kundobatsirikana sei kana zvinhu zvichiramba zvakadai so pamwana wababa wangu awabvise izvi mukoma uripi mukoma asara
Unza Charles wenyaya dzako dzati utaurazi una wani waunaya wabvise izvi zvidaro. Daidzani nhumeyo ngaiuye itaure nhume yaCharles. Munozwa mai, nyaya iyi payakatangira ndekuti murume wenyu wakaenda akanobhadhara mombe yematenda ndavo, wakati zvinhu zviri apa ndo wakazvisa waribvisa akamari yakaisa saka ndabvisa anari yakaisa inanduza wakaisa kuti muri makaisa madibvisa weta painda kisana nakuti maya mundu yakambo maisiri unobvunzei kuisa mudzimu wewe pane uiri ndida kuisa mudzimu ere ndida kuisa maikuru ere kuti aiwa ndida kuisa maikuru ere aiwa ndida kuisa maikuru ere naibugara nhasi Charles unotaura munhu akatosiyana newe last time. Ari kundirambidza kuti nditaurewo kuti ndinofaini. Wakabvuma iwewe kuti zveshuwa wakaenda kuna Natezana ukasvika ukataura kuti zveshuwa zviri kubuda pamwanawo ndezvekumba kwenu. Wakataura iwewe chokwadi chiripo varume ini ndakati mukadzi uyu ndewakabuda pakabuda pakadzi uyu arikuwezika nokuda kwagira miri era yere mukadzi wangu anoti kwazigezva mudakaisa paini asi kugira mukadzi wangu saiwe takazobvunza kati mombe yakabhadhara ukuvei mombe takabhadhara kwazi mwana watakura mukadzi wako mwana watakura mukadzi wako mwana wako watakura mukadzi wako ngatikoisa matombo ine matombo angu awinya kweli nini ndikotakura mudzimu ndakataura nguwai matombo angu awinya musimba ini ndakataura kuti asi ari kuuya ndikaenda kwari afa akabvuma kuti isusu mwana wemukadzi wangu inini Tracy wabuda mwana munhu kaikabhadhara ng'ombe ndabhadhara ng'ombe yawo munifombotoda kubhadhara ndobvunza ndakaisa mudzimu Tracy mukadzi udo warenyi kunditora muchipatara udodini usiya manesi aionawo Changamire udo warenyi kunditora muchipatara udonditorerenyi dai udosiya manesi nehama dzangu nini zvenandadza changamire imi mai baba mai wenyu akafa asi mai wenyu arikubuda kautaura ndizvo zvinondetsa kuti uyu murume wari kuti akaisa chinhu apa akaisa zvinhu apa zvipi iye munhu auti kwai ndi maudhi akamuraya maudhi ni mai wangu aroti mai wangu ehe saka aroti mai wangu ka unoenda kuna mai wangu zvi apa akanaomba kwedu ndiwodondiberesa vakanaomba kwedu mukasiwakanaomba kwababa una mai wangu atataura ere mambo vakadira foya nemhava vakati mudzimu tausiya pano ndidoenda ndega ere miri yemutaura chokwadiwe ndidoenda ndakaenda nemai kuri tiri kutofara ina ndauziva kuti maisiwa ndurumba makaisiwa painduru yacho yegaro oregerako ano muda kutaura ba makataura kuti mainini ndaisiwa nduru Charles ndidomubvunza daidzani nhume yacho nhume ngaiuyewe hai kuti makaisiwa nduru maikuru hazvine tsiba timoenda kuboda inini ndinonzi Mildred Mabvudza asi ndiri mudzimai wekwakasu ndakarorwa kwakasu miri mwari apa uyu munin'ina wangu mai wedu wakafa baba wedu wakafa baba munini zvechokwadi wakaroora handidi kuita nhoroondo chiripo ndechekuti Changamire kana pane zvinokwanisika kuitwa kuti tione chokwadi kuti zviri kuitika izvi ndizvozvo zviri kubva kuna mai Mabvudza hapana nechakamboipaba nekuti munoziva kuti chii kuti ndipupure inini kuti mai vangu haana kuita ini ndakanga ndisinaye hazviiti asi zvinoitika ndezvekuda izvi Mwari wekudenga haatadzipa kuziva kuti chokwadi nderipi. Changamire mwana uyu Miriam inini ndakashora kuti unogona kuchengeta wana kuchengeta mwana iwewe sezi yako zvechokwadi akandishamisa mwana uyu unongoziva kuti zvimwe zvinoso zvinoti neseyo icho Changamire nezvaaita
kana akazosvika pakuzoona mai vacho akazonga azofunga kuti ape mushonga wekuti Miriam anga anetswa nei kuna mai guru wake namainini wake. Inini ndakatowanzwa ndandifika ndinogara kuBulawayo, ndaitowanzwa nembiri yekuti wagere zvavo vari vatatu. Masita iri Changamire ndine dofo ere ndiri kutaura kuti ndinoberezwa. Nyaya iyi tataenda mberi asi takutoka Kuti munhu arotawa hapo mandoudza kuti aita maudhesha hapana. nyaya iri apa ndekuti toti verify tione kuti ari kuda apa munhu apa zvaari kutaura munhu ichokwadi here kana kuti manyepo andi. Saka kana munhu anotaura chokwadi uyu ndini ndimidzi kuti pakati penyu muri wairi pana kuti nyepera ava vanhu vari apa havasafanira kuva apa baba. Kana mukadzi yakaurayiwa namai vemukadzi akamirapo, dzinza repamai vemukadzi akamirapo ndinofanira kugara padai. Ndova nemunhu mwana wavo ndiye akauraya munhu bcause uyo mukadzi akamirira uyo mukwamba wakamirira yapo bcause mukadzi kana iri ngozi iri kubuda hairipwi kwatimburwa inoripwa nevanhu vekumba kwemukadzi uyo akamira ndokwainofanira kubudira ndokwainofanira kuchungurudzira ngozi ava where is the link yacho iri pano. Kuno vari kutoripisa vaitotora zvimwe zvinhu vachitogoa, kuno vari kudai kuda kuti kana iri ngozi chaiyo chaiyo ngaibva yarongaka pakakanganiswa pakati tinotiitwe zvakati ende vanhu vanofanira kuchitiswa vanhu vekudzinza ramai vemukadzi akamirapo ndova nengozi. mukona pane nyaya zvi nyaya pairi kunetsa ndepekuti uyu mukaona paakatanga kutaura akutanga kutaura nyaya yekuti pandakaenda kunyafaro munhu akandiendesa kunyafaro ndiCharles nemukadzi wako mandirongera ndachisvika uku mbuya wakuuraya mbuya kokuchita wanenge waine bvuri rengozi asi ngozi ine payo painonanga webvuri ndevamwe. Saka the full composition yevanhu vatikuda apaka hainokwana ve dani racho riri incomplete because kana tiri kuti sisi mave mukadzi wendi yakaurayaka anofanira kuya chitetsera unotoda hama dzacho hama dzacho right zvadaro panyaya dzochizozvoizvo dzese takabhadhara ini ndakafuma kuti takakanganisa kuenda nani namainini kumba namai kuri kumba kwamai avo tikabhadhara inizvozvizvo. Saka apa ndizvoti papa panoda kwanzi ini ndakaenda naCharles ndakaenda nani ichokwadi here ndibvunzawo mukadzi wangu kuti mukadzi wangu ichokwadi here izvi ndakaripa ndandoripa mahara here ndandoripa kuti inini ndakaripiswa kuti inini wakaenda nani wakaenda neni kunyafaro wakaenda neni kubhodha sina kuzondinakira apa saka ndibhadhara vandabhadhara pakatobhadhara ngombizi pana samukuronga wendinotuma uri pano wendinotumawo mese mundofamba ndiye ndingotumawo handie ndinegaba inini ndosaka dati nyaya yedu iri pekuziisa apa chokwadi chaicho ndichokwadi here chikuda ende ndikutenda chinhu wanini chindikutenda kutanga kutenda zvinezvi uyu wabuda wakwira wangarudo mafambiro azvikuita saka natakufamba tiri munzira wani tonomboona kuti kufamba kivereke pakebaka ndosaka ndikuti inini handisi makaona musuya handisi zvasitaaaipa ngaaburise munhu avheti munhu arikuda kana ikona kubvisa batobvisa abvise munhu apa atobviswa munhu aende kwavanofana kuenda ngaabviswe ino ndauya panonyora ni pasi mwisho waCharles kana wati nematongo washauyazve handiuyi nyamusimba ndini ndidokusa zve ini ndidokusa maziona wadongwara wataura pamusoro Changamire
ini pane akunoda kubvunzwa paroti baba kuti wapwera ngwari panapa isi wapwere munyaya hatisimoba asi parozoda kuti rwadza nekuti baba anoti wana ndiwo wari unditi saka isisi wana hatisikoba takanofanana wana tese ende hatipindi nyaya yababa namaiba inonzi Bernard Timburwa isisi kuti bai tinopindira kuti wana ndiwo wari uti ipapo roti bate because amati ndikufanira kuti wapwera ngwari uzvizvo because nyaya zotirwadza isisu izo wapwere ndiwo wari unditi saka isisi inini apo ndobva tinyatsochezera kuti wana hatipindiri nyaya dzababa namai ende hatimo asi kuya kozwawo zviri kuitika unorwadziwa asi but kana mhai makambobva tombomtuka here anoita sei saka masokwati andibaba kuti kwai wana wanga uri uzvidza wana tiite sei pana pakazoda kuti tibate uyu wapwere ndo wari unditi saka ndinofanira kuti tinyatsojekesera ndinyatsochendesana kuti wana hawasimbulimoba isusu wada tikungoteerera kungozwa mazvita ai Alright, those are issues that are of that. Solution is that yes. Nini ndio mwana wa maini Lionda Timbura Lionda sima nzangu kitonya haya nezvikuta wana maini na maikuru mama kana vati umeshuwa nditi wakutaura tanzi matongo mukundi maini vari kundimbaira enda kudopedza mushe kwatimbura ite matongo asi iwo vari kuti ndakaurayirwa namauzi muomba ndinoenda vanopedza vanopedza ndinoenda nawani kwete kwatimbura nekuti havana kureva nacharisi havana kureva kwatimbura wakaurayirwa kwamabhudha nekwamuvanga vanopedza nekwamubhudha nekwamuvanga ndingotongwa nemwana ndinoenda nawani ndingoenda nawani wapwere wese wari unditonga nyora nanu pasi handipedzi nyamusimba asi mbishana mbichana ndinoenda nawani utongwa newapwere Mambo, kwanza ni mambo Charles ni hao. Ile panda movie. Ndio mnalipa ndio. Hapite chini hapa. Chiende kwa sababu na kazi kama mafuta. Na chiende.